kulendi yamakateerera kudaiso panguva dzino ndo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai maupdates nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Iko zvinezvi paita shoko randiri kutambira rinosiririsa kwazvo. Tiri kunzwa kuti zvoni the Zimbabwe National Army has announced the death of Brigadier General retired Mathias Tizirai Ngarava. Brigadier General Ngarava passed away on Christmas at Chinhoyi General Hospital. Saka tiri kuti minus mumwe general futi mabrigadier general acho ari kungopera. It's something chiri kuitika muZimbabwe. Inyaya dzinovhundutsa, inyaya dzinosiririsa kupera kwemageneral. Chinengave chiri kuvadonhedza hatizivi kuti chinyatsori chii chaizvo, but it's something chekuti chinotibata-bata isusu sema-citizens. Saka titakuuya totaura kuti veduwe tapindwa nedambudziko mumusha, mapinda hozhwa iri kupedza vanhu, kwapinda ningirikina meno zvizhinji zvine zvichingoitika. But it's always important tigare tichizivisana so that kana makuverenga magenerals enyu munozoziva kuti mangani vakazotisiya kubva panguva yakapera 2017 coup. Hatichazive kuti zvii zviri kumbonatsonetsa ende hatichazive futi kuti ndiani achange ari next pane list racho rezvinhu zviri kungoitika izvozvo. Saka muri yeZimbabwe ndo nyaya yandauya nayo ndakakubatirai, ndo update yandauya nayo ndakakubatirai yekunzi kwafa mumwe brigadier general zvekare. Kulian TV team DAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah.